Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva nanhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangu kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje nyaya ndiri kufamba nayo inyaya Comrade Traore, vanova ivo vabatana navagambakwe kuti hanzi taakuda kureseta everything, and then we need to take back the case, we need to take back the channel yaComrade Nyoka Yemabhunu. Ndonyaya yandoda kuti ndikuratidzei panapa. Kana Mwari vakatendera, kana General Stole vakamuka, I'm going to give him a call and then tokurukura tichionesana, because zviri kunzi General Stole has failed, Saruwaka has failed, and Gambakwe was the only person who was doing it better. Handizoziva hangu kuti beta yacho ndeipi, yekuba mari here kana kuti beta yekushandisa a situation yemunhu kugadzirisa content kana kuti kugadzira content. Handizoziva hangu kuti beta yacho ndeipi. Isa comment mcomment section kana une mafungiro ako, kana une maonero ako. Uyezve kana uchida kujoina this conversation, you are free to call me on WhatsApp panhamba dzangu dziri apo pascreen idzo. Tokurukura, toonesana kuti zvakamira sei. Handitika ndine vhidhiyo randoda kuti ndikuratidzei raiye Traore Mbune vachironga naGambakwe palive kuti taakuda kuchitora zvinhu back. That's why makaona Gambakwe has reached out kuma-lawyers. Handizoziva hangu kuti chinangwa chake chaicho chimbori chei. Handitika. So without wasting much of your time, let me jump into the clip ndikuratidzei kuti chichiri kumbonyasoitika uye zvakamira sei. Handite. But before I get into that clip, ndiri kuti inini pane mashoko ari kubva kuna Owen zvamanje ari kutaura kuti company registration in South Africa zvaanyore, hazvichanetsa, chinongodiwa chete ipassport yako and get hold of Owen. Whether une permit, une work permit kana study permit, aizvozvo hazvishande izvozvo. Passport ndo chinhu chakaita sei chakakosha. Wobata Owen panhamba dziri pascreen idzo, womutaurira kuti hanzi naDJ Holly ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu, anokubatsira, anokutema nemadiscount emandoro kwati. Handitika. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvofambira kumberi, zvinhu zvako zvoendeka. Right, I want us to listen to this conversation very, very carefully, and then totangira ipapo tichienda kumberi. Because we've shown the truth. So now we need to go back. Oh, sorry, let me just go back a little bit. Political relevance, because people want to launch their political. Let me just go back. Sorry about that. So there's not really been much progress, to be honest with you. Nyoka Yemabhunu himself is broken. He's not in good spirits because of whatever that is happening now. And I had a conversation with him and we spoke about it. And I actually told him in person that if one thing that was good for you, which was happening, is the involvement of Gambakwe in this whole issue, because lawyers were getting paid, be it a small figure or whatever, but at least they were getting something to keep them motivated. And people were up to date with the developments of whatever that was happening with the court, something which is not happening anymore. It's like people wanted to be involved in Nyoka Yemabhunu case just for political relevance, because people want to launch their political careers. And honestly, to be honest with you, people are not contributing anymore. People are starting to ignore and to lose attention in regard to the Nyoka Yemabhunu case, which is a sad situation. Right, let me just respond to that. People are not being updated. Let me just respond to that. Guys, this Nyoka Yemabhunu issue, this Nyoka Yemabhunu case, is not a case ye content, yekugadzira nayo content. Kuti tabhadhara rende mukadzi waNyoka Yemabhunu
tazowana $2,000, tazopiwa $100 naningi, tazodai so. We are not here to make views or to look for relevance, especially nini as a media house panyaya Comrade Nyoka Yemabhunu. Ndakataura kuti the lawyers, they are coming on Tuesday because they've got something important to share. Ndo patinobudikira kana malawyers achitaura zvinhu zvine musoro kana achida kupa an update, because they have selected Point 5 as the media house to broadcast nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu. So zvekuti paitwa kanhu kadiki diki tagadzira content, paitwa kanhu kadiki diki tagadzira content. Guys, mwana wamwano ari kusafa, ari mujeri right now. And it's not for me kuti ndinge ndichinakirwa or kuti ndinge ndichigadzira content yekuti ndibenefite inini, yet someone is suffering. So people are getting relevant updates. The update that is relevant tikukupai. Zvakakosha tinouya nazvo tokupai. Even the court case date murutoziva kuti musi wa20 Comrade Nyoka Yemabhunu vanenge vachipinda. So nyaya iyi haisi nyaya yekutamba nayo, nyaya iyi haisi nyaya yekugadzirisa content, nyaya iyi haisi yekuda kuonererwa nevanhu kunzi ninge azoita zvakati kana kuti azoita zvakati. This is a serious issue and haifanirwe kubatwa nenzira dzisiri idzo. Anditika. So I just need to respond to that kuti people are getting my updates akavafanira nenguva dzakavafanira. Okay, so Mkoma Malcolm, Yes. you know kuti the pain I have for Nyoka is so much, and I love the way that he was representing the people. So what I believe we need to do, and I'm going to approach you again on the side. I believe that we need to restart the process and take over the process again, because we've shown the truth. So now we need to go back, all of us as a unit, and take over. Firstly, we take over the group back, the Nyoka Yemabhunu group, and secondly, we take control of the case. So I think we need to come back. Yourself, I'm asking you, using your influence, you've got a lot of influence on both sides, to organize that we take back the Nyoka Yemabhunu case, because they've missed the asylum application. The asylum application was not done. Right. Let me respond to that again. The reason why the application asylum was not done, not the application asylum was done, but nyaya yanga iripo the fingerprints ndo haifanira kunotorwa. But right now pakasiyiwa chikwereti che$65,000 naGambakwe naSaruwaka. Tinoblema ani right now? Even iwewe pauri papapa kubasa kwako ukasirwa zvinhu zvakadhakwa to that extent, wonzi rana a project ine chikwereti che -65,000, unotangira papi uchienda kupi? Toda tionesane, toda tiburirane pachena. We are not here to play the blame game, but the people must know the truth. We are in this mess simply because of Gambakwe and Saruwaka. They abuse my funds. That's why the court date, the date rema fingerprints rakamiswa. But kumiswa kwarakaitwa date iroro hazvireve kuti zvavharana. It doesn't mean that it's over. Rakango transferiwa chete. They requested for more time so that we can put the funds together. Saka zviri kutaurwa zvavanenge vachipusha narrative yavo yavanenge vachida kutaurira vanhu vachinyepera vanhu inyaya dzekunyepa. Inyaya dzekunyepa dzavari kuda kutofambisa ipapa. And ndiri kuramba ndichibvunza the same question again. Why is Gambakwe so much interested in Comrade Nyoka Yemabhunu? If you have an answer, please isa comment section. And I'm going to talk to Comrade Traore. You've got influence both sides. Who's Traore? Anombori ani Traore? Anoita nezvei? Ane influence kupi? Someone who's in exile. Influence yake iri kupi?
on both sides where pane zvimwe zvinhu zvekuti tofanira kuita sevarume vakuru. Pane zvimwe zvinhu zvekuti tofanira kusaita utsinye huruda kuitwa nana Gambakwe uyu. Vakaita kudhara ende vakasiya ronda kudhara. Right now ronda raakunopora. They want to come back again nevinegar nesauti vodzimbira ronda vosiya vadira futi votiza. Gambakwe haana kumbodzingwa pakesi. Gambakwe akaramwa ega akaenda. Saka progress yaari kuda ndeyei. Akataura kuti I'm not going to say anything. I'm not going to have anything to do with Comrade Nyoka Yemabhunu. So progress yaari kutaura kuti he wants progress ndeyei. Ari kucommunicate nema-lawyers on what grounds? Ari iye akaramba case akaita kunge malawyer achaita kunge akaapia kunge vanhu vasina kukwana, kunge vanhu vasina kurongeka, achivatuka achivapopotera. Right now he wants to go back to the case. Why? Isa comment in comment section. Wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. So he could now be deported to Zimbabwe as we speak. And that's a lie. That's a lie. I did talk to him. He did mention that to me, and he was saying, I'm really afraid for my life. I gave him words of courage. In context of what he was trying to say, he was speaking from a perspective of someone who's giving up on life, that I've really tried my best, but unfortunately, nothing seems to be moving my way. And I was like, no. You must not give up. When we joined the revolution, we all knew things like this would happen at some point. It's a possibility, and unfortunately, it happened. You must not give up. You must not really give up. The mistake that we made, and this is what people need to allude to. It's pointless to criticize someone who was doing a much better job. If you get a platform to do something better and you fail to live up to the standards, or rather to match the previous standards of one who was involving themselves in the court case processes and moving the whole setup so that at least people, number one, are properly updated and the lawyers are getting something. Now, Sarwaka failed, Stole failed to do all of this. Right. I'm not sure about Parukuti Stole failed. And this zero angu Parukuti Stole failed. Sarwaka, we all know Sarwaka Nganimbava is part of their gang. Aka failure. But now they're saying General Stole has failed. Let me give General Stole a call and see if he can pick up. And then to answer, General Stole, have you failed to update the people? Tinyasonzwa nyaya yacho ibude pachena so that everything can be clear. Tizvinzwire, tizvionere kuti zviri kufamba sei. Anditika hanzi na Netsai Traore Muzano saka okay, it's ringing. Hanzi saka atobatana na Gambakwe kuda kuzviita se kuziva ma-updates anyoka. Pakaipa. I think General Stole is busy or is driving. Let me see if he can call me back. I'm just going to text him. Let me see if he can pick up quickly. And General Stole has failed. Well, maybe General is busy or is busy with something else. So, as General Stole has failed, varikudama updates, they want to know why are they so much interested in Comrade Nyoka Yemabhunu? Let me see here what's going on here. Yeah, I see General Stole is online. He's online. Let me see. Let me just give it a call one more time. Yeah, people, they are busy running up and down, getting ready to go to work. And this is something that is not planned. Yes, General Stole, good morning. Good morning, DJ Ole. How are you? I'm good. Sorry for just calling and snakupa a notice.
Ndoziva kuti makuseni mune muchimhanya-mhanya muchida kugadzirira kuenda kumabasa. Just a quick question here. I'm reacting to this video rakaitwa naTraore naGambakwe. And Traore is saying Saruwaka has failed, General Stole has failed. Saka inini as part of the team ndichiona ndichiripota zvanenge ndichiita nema-updates anenge ndichipawo vanhu. Ndikuda kuziva kuti where exactly is you failed, makundikana papi General pamusina kuudza vanhu. Thank you so much, DJ Holly. Ndofunga handisi kutanga kutaura ndichiti I sometimes avoid to respond kune vanhu vakafanana naGambakwe just for the reason yekuti handide confusion yake kuti indibate, because iye wacho is confused. I think the last time ndakaita conversation naye makanzwa ndichimubvunza kuti are you a politician now or you are a journalist? So akati is a journalist. So I gave him time to actually maintain his lane, because if I have to deal with him, I'm not a journalist, I am a politician. You understand? So it has been an effort, Gambakwe, to push, find all the people very around Nyoka Yamabunu in his circle. I don't know for what good reason, but I've been observing this. You saw Saruwaka there, you saw Traore there. He was making an attempt to pull Apostle Mapengo to be there, and he is trying by all means. I don't know what relevance does this seek, but in any case, no one is stopped to be in this issue. Ya Comrade Nyoka Yamabunu. Gambakwe akaramba ega kuti haasida kuita, and from then they have been campaigning to tell people not to be contributing towards Comrade Nyoka Yamabunu. So whatever Traore is speaking is just for content creation, because he is speaking with a journalist. So I don't take it to heart. Right. Andinotenda General Stole nemashoko enyu. Moving forward, kubva pamakatanga kutora this case, hanzi hapana chati chabuda, hapana chiri kufamba. Can you just simply update the people on the progress kuti zviri kufamba sei uyezve zvasvika papi? Kana achiti hapana chiri kufamba, I don't know kuti ari kutaura nezvei. Nekuda kwekuti issue yaComrade Nyoka Yamabunu, he is being taken care of vari mujere. The family has received something. We've tried to cover zvikwereti zvavakasiya. At the same time, we are getting my updates kubva kumalawyer. We are making efforts to raise mari yavo futi malawyer, including zvikwereti zvavakasiya. So malawyer, they are happy where they are. Vari kuenda court musi wa20 vanenge variko. Saka I don't know. It's just we only appeared once in court, and that case was postponed. So I don't know kuti vari kushandisa which result pavari kujaja kuti hapana zviri kuitika. Look, criminalizing this case is gonna bring a lot of consequences now. If ever there's something we are going to do, kana vakaramba vachiita zvavari kuita vakomana, we are going to make sure that we are going to bring them to books for accountability, because we don't want our characters to be assassinated. At the end of the day, it's an effort of trying to cover up the bad things they have been doing. I told you kuti tanga tichiita ma-audit statement yakabudiswa nemalawyer. Almost half of that money which is on those statements, there have been consultation which was being done to Gambakwe, and we are not going to be liable to pay that. I said we are going to discuss this with the lawyers. I'm just waiting for the time. It's only that I was busy doing something. We are not going to be catering for the funds which was raised by the lawyers driving to go and see Gambakwe in his personal hotel, included on Nyoka Yamabunu. We are going to separate those steps. Only the direct consultations which was being done to Comrade Nyoka Yamabunu and appearance which was being done in the court.
That is what we are going to consider as the credit owed by Comrade Nyoka Mabuni. So all the people who come here to try and seek relevance and act as if they are better than everyone, defrauding the masses out there, we are not going to entertain that. We are not content creators here. We are dealing with important stuff, and we are not going to be intimidated in any case. As for Traore, we are not. One thing we are different from Traore. Traore is fighting for General Chiwenga to be in power. We are not fans for General Chiwenga. Yeah, we are dealing with important political stuff which is affecting Zimbabwe and Africa as a whole. You understand? So we are not actually the foot soldiers of a fictional fight of ZANU PF. I'm not. I'm not part of that. I've been saying it countless times. I'm dealing with important stuff and the effects of misgovernance, which is being done by ZANU PF as a system and as a whole. So I don't want to be in the league of Traore. Traore is a fan for General Chiwenga. I'm not a fan for General Chiwenga. I'm a fan. I'm a fan of a right political governance, which is done by the system, and at the same time, we are fighting for the freedom of Zimbabwe as a whole from the system, which is enshrined into the constitution, defended by ZANU PF and its people. So trying to resolve things using the factional divisions and making sure they are fooling the people of Zimbabwe, it doesn't work. So I'm not going to entertain that. As for Gambakwe, he is confused. I don't deal with people who are confused. One way or the other, he's trying to beat the umbrella of the politicians. At the same time, he's saying he's a journalist. Gambakwe must declare himself a politician. A politician. Then after that, I am going to deal with him as a politician. He is my brother. I respect him, and he has got a fingerprint into my early days, and I want to maintain that. That is why you see myself avoiding him, even when he is trying to create content speaking nonsense about me. I don't care. Aiwa, Zwakajeka, thanks for that contribution. Before I let you go, General, any words of encouragement kuvana veZimbabwe? I know I've got a couple of people who are following closely kunyaya Comrade Nyoka Mabhunu. Mashoko ekurudziro amungavape ndekuti chi? Tinongoti vana veZimbabwe ngavarambe vakashinga nokubatsira Comrade Nyoka Mabhunu. I think banking details lawyer aripo ipapo. Takanzwa hedu nezuro vachiti vachachinja kutipa inonzi Absa Bank ichamirira Comrade Nyoka Mabhunu chete, but as for now ngavamboshandisa banking details ari ipapo kuti Comrade Nyoka Mabhunu. We are trying by all means to consult all the people and correct the narrative, because ndakataura kuti one of the consequences Comrade Nyoka Mabhunu is facing is that a lot of people have tried to create relevance yavo vachiita sekuti vari kudhila a big Comrade Nyoka Mabhunu. They painted him wrong even to the system itself, kuti vafunge kuti they are running after a giant, kuti ivo vazoita relevant yekuti tine information on the whereabouts of him and we can actually be used as the network to catch him, so that they get again. Comrade Nyoka Mabhunu is just a child. Mana anga achitsvaga political relevance yake, achisimuka nechipo chaainacho chekutaura. Dai panga paine munhu angari behind him, tingadai tisinganetseka mari dzemaloya. Vana vangadai vasina mari dzavanotozobatsirwa nevanhu vari kudoneta. Tingadai takangowana someone akangouya achitoti million here, go and fight the legal fight dziripo. So whatever happened, it happened. We learn from the cave, and we are going to correct that narrative. We are bringing everyone who is supposed to be into this case, and we are holding accountability to everyone who is supposed to contribute to this case. So we don't have time for the side shows. Our case is going very well. We expect to Mswatweni there is a lot of positive results which we are going to find in all the three cases. We have tried to engage with everyone whom we were supposed to engage. Takapinda nepamwe panochisa, asi we are doing it for Comrade Nyoka Mabhunu. One way or the other, he is going to be out. Then from there, whatever mistakes he did, I even discussed those mistakes. That is one of the conversations which Gambakwe was trying to use
to do a character assassination to me. I was analyzing what really happened to Comrade Nyoka Mabunu now. So he fell into the consequences which I analyzed even the time he started. And I want to believe that the mistakes dzavakaita havachadzidzokorere zvakare nekuda kwekuti vanenge vatodzidzawo semadzidziro avari kuita. So aiwa vana vezimbabwe ngavazive kuti kesi yaComrade Nyika Yamabhunu is going well. Vana Gambako vari kuzama kufonera malawyer kuti muri kudhila nemasai muri kuzodai dai ndezvavo zvekupenga. Hatina nguva yekuentertaina izvozvo because it's like it's seeming to be confused. So everything is going well for the people of Namibia. Thank you for so much kune vanhu vari kubatsira Comrade Nyoka Yamabhunu nemacontribution. Takataura a certain part of zvikwereti zerent for 3 months was paid, and tine zvishoma zvataita kuti tipe malawyers. Pane imwewo yavako kumalawyers kwazvishoma futi as compared nezvikwereti zviripo, but I think everything is in the good direction. Number 2, chandisiri kuda kusiya ndisina kuadressa, I think Vana Traore, they are checking on the channel. Isusu, we are not going to keep people coming to the channel nemashoko kunyepa. Nekuda kwekuti vana veZimbabwe vada content creation. Zvinhu zvavanoda kuti titaure izvo hazvisiri practical. We speak only things which are practical. Zvinhu zvatinoziva kuti tinogona kudeliver. Hatidi kuudza vanhu kuti tine madrones ekuti tinobhomba Mnangagwa mangwana tinomuka takamuisa tovapa data rinobhomba Mnangagwa voungana pachannel yoita 250 or 300 followers, 300,000 followers. Topedza tozova disappointed food. So whatever we are speaking on that channel, it is authentic and we can actually put it into practice and making sure that we deliver the results towards the change of Zimbabwe. There's a lot of people who are working on a new Zimbabwe project, and we are going to do that, making sure that we partner, because unity always delivers the best results. Aiwa, ndinotenda General netime yamatiwanisa nekukurukura kwataita. Thank you very much. Muve nezuva rakanaka. All right, thank you so much. Ndinotenda. Right, kana tichizvitaura mune muchifunga kuti vakomana vatinovavenga kana kuti tinorwadziwa navo, hatitomborina kana basa navo vanhu avo. Traore handina kana 1 rand rake randakambodya. Gambako handina kana musi 1 wandakambodya kana 2 rand kana rand kana 50 cents zvayo kana airtime ye10 rand yaakambonditengera. Saka zvamanje handina kana basa navo vakomana avo. Nezvavari kuramba vachiita vachida kunetsa, kuda kuvhiringidza nekuisa confusion. Hazvishande zvinhu zvavarida kuedza kuita izvo. Reka tingopedzisa eclip muzvinzwire kuti vakazopedzisa vachiti chini. General Stolema wanzwa vachitaura, the progress is there. But tikasataura kuti pari kuitika progress, hazvirevi kuti hapana progress. And I'm really happy with that strategy because turikuona vavengi vari kuvhunduka, vari kupanika, vari kubuda vega pachena. I'm really happy kuti vari kudyisika chifumuro ende vari kubvuma kuchidya ende vari kutofumuka. Zvakaoma. Okay, so I think Mkoma, we need to go back to what I said. Please use your influence. We want these guys to give back the group. Yes, there's one thing which there's one thing which I would like to say. Now, sometimes if we give much attention to the negative things which people say, the wrong things which people say, I'm telling you, we won't go anywhere. Now, people used to say, I myself contributed, played a role to making sure that Nyoka Yamabhunu got arrested. What, and the rumor pushed for quite some time. And the same thing happened with people when they were saying, no, Gambako is compromised. Gambako is actually one of the people that wants to have Nyoka Yamabhunu returned to Zimbabwe, and a whole lot of things like that. That was wrong. Arukunyepa futi ipapapa arukunyepa futi ezari patangomudyisa chifumuro omva angofumuka. Right now almost 80% yevanhu vari painternet, they know who Gambakwe is. So don't try to come and sugarcoat Gambakwe and trying to paint another picture yeumwe Gambakwe umwe ari superior.
Gambakwe is a thief, imbava. Gambakwe is a conman, imbava. Gambakwe, munhu weZANU-PF, is being used by the regime. Ausade kuuya paplatform uchinyepera vanhu, please. Imi vanhu vongwaraiwo, zvimwe izvi zvamunenge muchiudzwa muchitenda izvi. Siyanai nazvo. Siyanai nazvo, zvakadhakwa izvi. Because Hazvipo I zvinhu. say you had communication with open lines of communication with Comrade Nyoka Emabunu before he even got arrested. If you wanted that to happen, you could have done that long back. If you wanted Comrade Nyoka Emabunu to be sent back to Zimbabwe, you could have done that. Why? You are one of the first people that alerted the nation that something is terribly wrong with Comrade Nyoka Emabunu. There is something bad which has happened to him, and chances are likely that he's been arrested. And you actually looked for him in the prison where he was jailed. Ndopatogara tichidzoka kumashure tichitaura paipai. 5 minutes before Comrade Nyoka Emabunu vasungwa, vaitaura naGambakwe pafoni. 5 minutes before Comrade Nyoka Emabunu vasungwa, vaitaura naGambakwe pafoni. Vachipedza kutaura naye, location yavo yakabva yaonekwa, vakamba vasungwa. Gambakwe was the first person akauya akataura kuti Comrade Nyoka Emabunu missing. Comrade Nyoka Emabunu abducted. Comrade Nyoka Emabunu tortured. Comrade Nyoka Emabunu abirwa 1 million. Comrade Nyoka Emabunu arrested. Comrade Nyoka Emabunu tamuwana. Ndigambakwe chete ari kuziva zvese izvozvo. Even iwewe ukabuda mumba mako uchienda kubasa makuseni, ukaona chitunha munhu akapondwa akarara akafa pasi apo, ukaita a phone call to the police, or if you report to the police, you are the first suspect. Unotombopinda busy kutsanangura zvakadzika nezvakadzika. So kana munhu aisa munhu muna taisireva, is it a passport yekuti that we need to say kuti munhu uyu ari innocent? Gambakwe panyaya yaNyoka Emabunu ndicharamba ndichitaura, ende ndicharamba ndichitaura nekusingapere. He is responsible. Gambakwe is responsible kuti Nyoka Emabunu anga ari mujeri right now. Ndiri kukutaurirai. Chris, the lawyer akaita kuti Nyoka Emabunu asaende kuZimbabwe, akamira kuti deportation yake isaitwe, akataura inini, and I have him on record saying kuti mamwe macharacters aya ari kuda kuacta as if vatsvene nhasi, they were involved. Gambakwe ndiye munhu akamisa Chris, akataura kuti Chris achiwenga vaakuzotonga very soon. Saka hurumende yeZANU-PF yaisapotwa nababa vako iwewe Chris neyava achiwenga zvinenge zvisingachawirirani. I have Chris on record and I can rebroadcast the same broadcast again. NdiGambakwe. So what's so special about Gambakwe? Chekuti anoda kumuchenesa Traore nhasi uno achitaura kuti vanhu vaifunga kuti Gambakwe zvakati. Gambakwe akaba mari dzevanhu dzemastenzi. Right now Gambakwe ari kunyepera vanhu kuti anzi M31. It's a political party. M31. Chii chakadaro ichocho, zvakarambwa kudhara. Mwana waGeza akati haazvizive, vaGeza vacho vakati havazvizive. Comrade Nyoka Emabunu has never said anything about it. Iyo ndopo unoda kutitangisira, unoita kunge tiri vana vadiki tisingazive kuti who Gambakwe is. Gambakwe imbavha. Akaba mari yemastenzi evanhu vekudiaspora. I've got people nema-proofs of payments avaimutumira Gambakwe. And ndaona umwe munhu achitaura kuti hanzi whole waiti une evidence, why you are not showing the evidence?
Ndopandakudza kuti inini sometimes I'm not here for content. I'm here pakukupai nyaya moziva zvinenge zvichiitika. Ndikauya nemareceipts panapa ndikakupai ndikawana 10,000 views ndowana mari neYouTube, what's next? What if evidence iyoyo ikazoda kushandiswa kumacourts? What if akazozviziva Gambagwe kuti Holly has got zvakati nezvakati on me, akaita counter? One thing that I will tell you, Gambagwe will end up being arrested. Nekahunu kake kaari kuita ikakaka. Anosungwa ende achanyura ndokukutaurirai inini. And one thing ZANU-PF that is very good at, vanokushandisa kana zvadhakwa, vanokusiya, vanokukanda pasi pebhasi. I'm telling you zvandokutaurai, mark a date today. Traorada kuya achititengesera nyaya dzekunyepa kuti Gambagwe chino Gambagwe chino. Anga asadaro. So people might not really agree with some of the things that you do, but to say you're one of the people that want Nyoka Yamabunu to be killed or to be handed over to the system, on this one, I'm in total disagreement with the people. Sometimes if there's a bit of some motion, if there's a bit of some progress, that will be initiated by other people. Let's give it time and see how it goes. If we are to give input, let's give constructive input that will continue to give us results. Just because we are not wired to the same frequency, we are not robots. Therefore, it's to be expected that people might have disagreements here and there. But in all honesty, you're doing quite a splendid job. You're doing quite a lot of work to save our brother, Comrade Nyoka Yamabunu. Okay, so Comrade Traore, I promised that this month of we're in August, right? We need to make sure that we have a change. This case cannot continue the way it is. So on my side, I will do what I can, and on your side, let's do what we can and get back Nyoka Yamabunu's case into the front, and people will start getting proper updates. Starting next week, let's make sure that we don't abandon our brother. He is our brother. He's also Mnangagwa's brother. So even though he's opposing, he is a Zimbabwean citizen, and Mnangagwa is also responsible for Zimbabwean citizens like him. So I think we also have to approach Anam Mnangagwa and say they can't keep someone in jail in a foreign country with no charges. So next week we start working on the process. But let's go back to our topic and let's wrap up. We've passed the 15 minutes already. Right, Anzi Tanga next week, meaning this week, Rukutanga. Simply because vakanzwa Apostle Makore vachitaura kuti Nyoka Yamabunu ndiri kumukumbirira, ndamukumbirira, anzi September achabuda. Right now they want to say we want to approach Mnangagwa. Kwa time yese imam chimboitei, where were you? Kuburkuti, you cannot abandon your brother. Pamakamboramwa kesi iyi, mukasiya mukaenda muchinoita zvamaita. Hamuna kumusiya ari ega here mwana wevanhu. So why murikuda kudzoka nhasi? Comrade Godwin, mukoma Godwin naGeneral Stole, handiri kukunyeberai, handitombovazive vanhu ivavo, handisati ndambovaona, but according kumatauriro avanoita, nemashandiro, nemaitiro avari kuita zvinhu, netrust yavakapiwa nayo naComrade Nyoka Yamabunu kunzi vaite hand over, vaite take over nyaya yefundraising. Those guys are working. I don't want to lie to you. Those guys are working. Zvekutodaro. But ana Gambagwe, vanhu vecontent, they just want to come and say, takatozoita action, takatozotaura naNingi, tisu takabudisa Comrade Nyoka Yamabunu. Unowanei pazviri? Unoda credit yei? Ndopandambokutaurirai paya kuti vanhu tinosiyana, mafungiro edu anosiyana, maonero anosiyana. Vanhu vagadzira groundwork, vanhu vataura nema-relevant players, vanhu vanoka kumadoors akasiyana siyana, trying kuti Comrade Nyoka Yamabunu abude. Ndopaunoya kutaura kuti tiri muna August, we should make sure kuti taita something.
simply because wakanzwa kuti there might be charges anogona kudropwa nenyaya yekuti pari kushayikwa bank statement refraud case yemasofa. Comrade Nyoka Yemabhunu vanga vasina passport ende vanga vasina account. Wakuda kunyepera vanhu. Kambako usadaro iwewe. Uri munhu mukuru. Tinokurespecta. Tinokuremekedza. But zvaunoita zvinoita kuti uite unge mwana mudiki. Uite unge unopenga kunge pfungwa dzako dzisina kumbonyatsokwana so. Kana uchida rubatsiro unotiudza tokuendesa kurehab. Wombonoongororwa kupsychiatric uko wombonoongororwa pfungwa dzako. Wombonogara nemapenzi uko. Because under normal circumstances munhu akakwana chaichai ataure kuti pa M31 party kana yaakutonga munhu wese achawana dzimba. Endi mumwe vanhu vacho makapusawo futi. Munenge muchienda muchiomberera zvinhu zvakadhakwa kudaro. Gamba kwekura, gamba kwenyara wamunhu mukuru. Siyana nemwana. Siyana nana General Stole vaite kesi vapedze. Wakaramwa kesi ukatiza iwewe. Hauna munhu akambokudzinga, you are on record uchiti you are tired ukaenda. Wakataura kuti wakashandisa 70,000 mari yako yemuhomwe. Ukabhadhara 20,000 malawyers. 50,000 yakaenda kupi? Asi waifamba neprivate jet kan. Waigara mu5-star hotel kan. Pane zvimwe zvinhu zvekuti unofanira kungonyarawo semunhu mukuru. Siya vakatanga basa iri vangopedzisa. Iyo wakaramwa. Saruwaka akaramwa. Saka chiri kunetsa chii apa? Chii chiri kumbokunetsa? Ma-updates auri kuda ndeyei? Simply because you don't have access to certain information now zvakukudzimba. Hauchakwanisa kunoripota kuvakuru vako manje. Kuti uzive kuti zviri kufamba sei. Zvakukurwadza manje. Ukuda ma-update ei? Ende uri kumada sani. Nyara gambakwe. Kura gambakwe. Waamunhu mukuru iwewe. Kune vamwe varakasha vari kutoita zvinhu zvine musoro kupfuura zvauri kuita izvozvizvi. Right now ne 15 years dzawaspenda muindustry ka. Ungadai utori ne bigger company. Ungadai uchitoita zvinhu zvihombe zvinotyisa kwete kuswera ushandiswa nevamwe varume. Size yako iyoyi. Nyara. Nyara. Hanzi mese munongoita zvecontent creation. Unfortunately, sorry zvenyu mukoma innocent. Dai ndaiita zvecontent creation chaizvo. Ndine nyaya dzakawanda dzaComrade Nyoka Yemabhunu. Even pandakatoenda kunomuona, ndingadai ndakatorekodha kuti ndasvika pajeri pacho, ndakuzopinda, ndazodai so. We don't do that. Ndine information yandakagara nayo right now so yekuti ndikada kutanga kuitaura so ndogona kuita the whole day broadcasting. Ndichikupai information in evidence. But the problem yamunoita manje ana mukoma innocent ndeyekuti munenge muchifarira munhu wenyu wamunofarira. But mukazomona abatwa manje pataurwa chokwadi. Munopinda mudenial. Motanga kuzviramba. Inini handitombode vanhu vanondisapota inini kuti hanziwo lakazoti. Why? Because I'm a human being. Ndinotoitawo ma-mistakes. Saka ukazoenda kune imwe platform uchisapota kuti aiwa DJ Holly vari correct. Aiwa ndinototadzawo. Pane pandototadzawo. But pandenge ndichiziva kuti ndiri right and ndiri correct. Ndinomira ndotaura kuti no, they am correct. Nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu haisi nyaya yecontent. Rent ye3 months yakabhadharwa. Ndikadai ndakagadzira video. Chikafu chiri kutengwa. Ndikadai ndichigadzira video. Nyoka Yemabhunu ari kutumirwa mari weekly basis. Ndikadai ndichigadzira video. No. Munofanira kunzwisisa kuti pane nyaya dzatinoita kuti tikuita zvekugadzira content. Poita nyaya dzatinotorawo zviri serious kuti no man, this is a very sensitive issue. Umwe mwana wevamwe vanhu ari panguva yakaoma. Ari mujeri right now. Haana freedom. Haana access to his family.
family yake ine nzara haisi kukwanisa kuzvishandira, and then we make fun of it, we come and create content. Pane zvimwe zvinhu ndowanzotaura inini pane vanhu vanondifollowa panapa vakasubscribe to this platform kuti kana usina chekutaura, it's better for you kuti unyarare. And the moment yaunotanga kutaura ndo patotanga kuona pfungwa dzako nezvauri. Okay. Hanzi Shikwana Mukoma Innocent. I don't know what to say. I'm not getting my comments angle on screen. No, I'm not for pardon, but what I see is just Zimbabwean fighting each other and no progress. Yeah, you see, let me tell you one thing. It's not like Zimbabweans fighting each other. We've got ZANU-PF, Ndo Amai, and then we've got Tuvana, Mbwasungata, ndo ana Gambakwe, ana Saruwaka nevamwe vanhu vari kushanda neZANU-PF. So if you see us fighting, kana kuti tichiataka kana tichifumura munhu akaita saGambakwe, tiri kurova bhoki kuti muridzi wacho anyatsobuda pachena, anyatsooneka kuti ndiani. So at the end of the day, it's also a process. There is no way you are just going to go and attack zimudzi kana ngotanga kugobora muti usati wautema mabranches. Ndo mabranches acho ana Gambakwe ava vatiri kudambura ava, vatiri kudyisa chifumuro ava, zvimbwasungata izvi. I hope I'm making sense kuti muone kuti at the end of the day, mafights anenge achitoitika yaya nekuexposwa kunenge kuchitoitwa vanhu, vakuru vacho vari kutozviona ende vari kutoziziva kuti apa tabatwa apa ama-1 apa. So ZANU-PF muti wacho une mashizha, une mabranch. Pamwe pacho tikatadza kugobora, tikatadza kutema branch, ticharizunza kusvika radonha mashizha ese, robva raoma kana kuti hataridonhedza. Tikapedza ipapo tichazoda kugobora muti. Kana muti wakugoborwa takutaura kuti taakubvisa ZANU-PF, kwete tiri kubvisa Mnangagwa toisa Chiwenga. I hope I'm making sense, Mukoma Innocent. Ndangoti ndingopataura ipapo so that you understand kuti unogona kufunga kuti Wole akavenga Gambakwe, Wole hafarire Gambakwe, Wole haadai so. But the truth of the matter ndechekuti Gambakwe is being used. Gambakwe ari kushandiswa kurwisa Comrade Nyoka Yemabhunu. Ende izvozvo ndinozvitaura ende ndicharamba ndichizvitaura ende handisi kudzokera kumashure. Simply because he is not getting my updates on the public platform. Manzwa General Stolo vachitaura panapa, progress iripo. But the progress is not being updated kuitira vanhu vakaita sana Gambakwe ivava. Kana pane serious update, the lawyers akati anouya musi weTuesday kana Wednesday, they will come on the platform and then they address nyaya dzinoda kuaddresswa. Kana papedza court, the lawyers vachauya and they address zvinoda kuaddresswa. So proper updates ndeyei yekuda kucreata content, mwana wamwanhu achisafa, pane zvimwe zvinhu ka. Anofanira kunyara Gambakwe, mutsure iwo, mudze iwo kwaari ikokoko, anyare. Gambakwe, Saruwaka naTraore, chimbosiya iwo Comrade Nyoka Yemabhunu vabude. People they are doing their best, vari kuisa effort yavo kuti munhu abude. Saka siyai zvakadaro. I believe and I know kuti kana vaomerwa, kana vachizodawo kubatsira, vachauya voti tibatsire iwo taomerwa. VaGambakwe taomerwa apa tibatsire iwo. Even iwo kana une mweya wekuda kubatsira, watadza here namba dzangu idzo dziripo idzo dzaGeneral Stole unadzo. General Stole, ndipe ma-account details ayaya, ndoposta patinechita ma-broadcast. Waakubatsira, but you want to take over everything, even including the channel. Kuna mwana wakaoma zvekutodaro. Kuna mwana wakaoma zvekutodaro. Ma-1 chaiwo iyani. Right, ndo nyaya yacho yanga ndangoya kuti ndingoshare nemi ndikuonesei kuti vanhu vari kuda ma-updates. Hanzi we need proper updates. Number 1, we need to take over
the case. Number 3, we need to take over the channel. Varume vakuru, umwe mwana wamwana ari mujeri, mari yake makadya, mukasiya chikwereti che 65,000 so to say. Vanhu vari kutsvaka kubatanidza vachiisa ma100 rand, ma2 rand, machii kuti mari ikwane. Wakuda kudzoka futi. And we are going to make sure that we take over. We take back the case. Wakamboisa kupi? Wakadzingwa nani? Akakudzinga ndiani? Andika ukaramwa wega. Ukamusiya ari mukanwa meshumba nyoka yemabhuno. Ukasiya chikwereti che 65,000. Chikwereti chacho chiripo chakatowanda ipapa. Ma-appointments aiita Gambakwe nemalawyer. Malawyers achidrive makilometers kubva kuma-offices avo vachienda kuprivate hotel kwaGambakwe. Achinogadzira content zvake mukomana. Ndo macharges aripo arunza General Stole. Tichatozotaura nawo malawyers kuti iri bill iri hatifunge kuti tingakwanise kuribhadhara iri. Simply because harinei nechekuita naComrade Nyoka Yemabhuno. Malawyers aripo. Muswatwende muchamaona malawyers anenge atoripo kucourt. Malawyers, they are happy with the progress. Zvese zviripo. But inini ndisati ndaenda ndoda kukubvunza mubvunzo 1. Ambonyanyoita sei nyoka yemabhuno? Vambonyanyoita sei zvavamuvavarira kudaro ana Gambakwe, Saruwaka, Traore nevamwe vese vari kumashure uko? Chii chaizvo chaakakutadzirai kana akakutadzirai? Gambakwe was the one who was pushing the narrative ekuti nyoka is a very big person, munhu muhombe, you cannot be abducted like that. You cannot touch nyoka like that. It was Gambakwe aipusha zvinhu zvakadaro. Guys, I will tell you this and I will tell you this again and again and again and again, and I won't stop saying this. Gambakwe imbava. Gambakwe is a scammer. Gambakwe is a ZANU-PF agent. He's working with the regime. Inside out, Gambakwe is a criminal. Imbava. Anoba. He is a scammer. Akaskama vanhu akabhadhara mari dzemastenzi asina kana kutombobuda nanhasi. He is a scammer. And ndinozvimiririra izvi. We are in South Africa. It's a free country. Go and report me to the police and say DJ Holly vanditi ndiri mbavha. He called me a criminal. And then I will show them the evidence that I have. Uri mbavha. Uri tsotsi mukoma. Gambakwe iwewe ndapedza newe. Ende ndicharamba ndichikudyisa chifumuro ende uchafumuka kusvika pekupedzisira, kusvikira waregera unhu hwako hwaunoita ihwohwo. Regedza kushandiswa nevamwe varume. Wakaita seiko mudhara iwewo? Haukure wakaita sei? Siya mwana abude. Siya vanhu vari kuita zvinhu zvavari kuita vaite. Ma-updates auri kuda ndei? Ndei? Hauna here ma-updates aunawo ikoko? Va-update ka vanhu vako vakakutuma nezvaunazvo izvozvo. Tonyanga nchifamba nayo zvamanje manje, ladies and gentlemen. Hatikwatiswe, hatidzokere kumashure, uye hatimiswe nevanhu vakaita sana Gambakwe ava. And hativhunduke. Hativhunduke. Sometimes the reason why tisingaresponde zvedu inyaya yekuti tinenge tichitomboita zvatinenge tichiita ende tisingade kuluza focus pazvinhu zvatinenge tichiita. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, the GoFundMe iripo. I think the link is in the description. Kana uchida kubatsira Comrade Nyoka Yemabhuno, just click the link woenda unodonata. Padiki pahombe pese paunapo. Chingobatsira. Kune vanenge vari ku South Africa, let me see if I can put
the account number there. Kurane ari South Africa, ndo account number, details are apayo. Kana uchizoda iri picture, you can go or you can text me pa number dzangu, and then let us say ndokusendera details acho. You can simply just go and deposit the money, and then wotumira screenshot rako kuna General Store kana kwandiri kana kuna Mukoma Godwin. Simple and straightforward. Hapana chekuhanda, hapana chekutiza. Comrade Nyoka Yamabhuno akamira nevanhu, aimira nevanhu, and he really need our support. Zviri kuitwa naGambako izvi, he must stop. Zviri kuitwa naSaruwaka, he must stop. Zviri kuitwa naTraore izvi, he must stop. Ngaambomira, ngavabvume kumiswa, ende ngavamisike. Vasiyane naComrade Nyoka Yamabhuno, vasiyane naGeneral Store naMukoma Godwin vaite basa ravo, munhu abude. Malawyers aite basa ravo, munhu abude. So ndonyanga chifamba nazvo manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, route is 5 for now.